Handisi. Ndakauya ndikaona shuwa ndakauya nezvimashura. Saka ndisingakanganise ukama hwenyu nditete nemuzukuru. Okay. Iye hanzvadzi yaababa. Okay. Right. Muchidimo toda kuti Stella Mukwesha utitaurire chawakamhangarira. Muchidimo. We all know the story of it. Yes. Saka ndaida kuti muchidimo utaure kuti sei wakamhangarira muzukuru wakawana kutafatswa. Right, you want to have a utaura muchidimo. Tizoenda kuti yakabva kudaro. Absolutely. Amekutesunga ndizo. Ndakakufukira. Sandakamangarira tafadzwa nechekuti tafadzwa akaenda pamunda wamai vangu ndobva inini ndandagara chibage pange pane heji ndobva aenda pandandakadyara chibage ndobva atema heji yangu ndobva abvisa waya akabva atinde pake haasi kuda kundiona ipapo akangondiona ipapo anondipfuura nepfuti saka ndozvandakamangarira. Ndewamai vangu nababa vangu. Saka tasara media Mukwesha. Marufu Mukwesha. Ndovangu avaridziwa baba vangu namai vangu. Susu tantiri 9 saka pa9 apa 7 vakatisiya. Ini ndinga ndiri gotwe ndandine mutwini wangu akashaikawo kare kare. Saka tasara tiri 2. Inini Stella na Dokas. Dokas anogara ku-UK but anopota achiuya. Ndiye mukoma wangu. Vakomana vangu vari 3. Vasikana tantiri 6. Vasikana. Vakomana pampana Christopher. William na Matthew. Na Matthew. Ani yazi William pamakaboya. Patakamboya nyangeri pangeri ya Christopher na yangeri mwingi ya Efi kadzo Christopher na Matthew. Okay. Right, mwana zalikomana. Mwana zalikomana matumuna wakomana 3. Vanga vari 3 pampana. Mwachana. William na Chris na Matthew. Wala Matthew walipani. Ndio. Okay. Ndiwe tafadhali. Right. Kwa wana wa William amai vedu zvakaita munhu vakanyora will. Saka pawill pavo vanga vasina kuisa William. William vanga vasina kumisa. Why? Akazi mwana wavo? Anga ari mwana wavo but havanaumisa pawill. Ainetsa? Zvakaitika pakashayika William. Amai vakazoita dispute nevana vaWilliam. Vakamuita mutauro pakaita noise rate. Saka amai havanaumisa. Wana William vari pane? Pane 1. Okay, gracious, Hanzvadzi yaGloria. Saka havana kuiswa pawill. Okay. Saka amai vemedia ndovakaita dispute nevana vaWilliam. Amai vedu havanongoita dispute nemunhu. Ngatisei William asina kuiswa pawill. William anga ashaya. But amai vangu vakaita mherimheri nevana vaWilliam pakaita noise. Saka amai pavakaita will. Nevana vaWilliam. Vana vacho vaita nini? Pane mumwe wacho akazoshayika. Ainzi Felix. Nani? Nevana vakaita ubereki. Aiwa but wairepoka pakaitika noise. Alright, it's fine. It's okay. Meaning to say wana William havako pawill. Havako pawill. Chose because William anga ane dzimba dzake futi. Natu anga nemwe kusontosa imwe kuWarren Park. Alright, it's okay. Hapo bottom line is hapo pawill. Anga siku pawill. Ura chiri kama ndile rira ndikuona. Ichiri. Guru akanyorwa namai vako.
Baba wangu watoshaya. Nini baba wangu andivazivi. Baba wangu vakafa inini ndaive nemutwini wangu. Vakafa baba wedu tandine 7 months old. Because amai vedu pamusha pavaigara hakuswa mukwesha. Pamusha pavaigara ndepamusha pavo. Pababa wavo vakavazvara pamurape. Saka baba wedu aitogara semukwasha pamusha pate zvaro. Saka isi takangozvarirwa ipapo pamba ipapo ndopatakangokurwa tichigara tiri pamurape ipapo. Saka ndina vana vahanzvadzidzi amai vangu vandaura navo kuti vazondikontinisira. Christopher akapiwa zvake mukawira. Christopher akapiwa zvake naye riya. Christopher ari pane? Ari kuya. Christopher akapiwa here zvake Richard. Akapiwa here zvake akoti ndiwe mwana wa Christopher. Pane dispute atiko panyaya yakatopinda ndani kutanga kuti ndinobacha wati ubvudza iwe chapaka Chris vakapiwa zvavo here vana Chris akoti ndiwe. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 Muharare. Saka dispute yangu inini hamina ndobvunza kutaura. Pane musha uri kutongosha. Dispute yangu. Musha uri kutongosha unozi ikoshes. Ndopataigara ipapo. Ndopane imba yamai, ndopatakazvarirwa, ndopane guvhu rangu. Ndopakanzi ikoshes. Christopher nani ina Matthew. Ndovakagowana musha. Havana kugowana uye ari kutora zvese. Pananga pakanzi maitongosha house Christopher Mkwesha. Christopher ano akashaya na Matthew Mkwesha. Matthew achakazoshaya na July last year. Vanhu vana vakashaya ikwani. Vakashaya ikwani. Matthew na Christopher. Yes. Musha. Yes. Pamusha pagirani. Yes. Takawirirana. Mukomana mumwe kungoti anokanga kuti chiposwa anga aripo last time ndakagara mumashure kwangu akatochitaura futi last time paakabuda. Matthew nani? Christopher. Oswa ndisi tiri pamusha tiri. Mam, pamusuri dad, pamusuri mam. Not so long ago, tete vakamira pamberi pedare rimwe chete rimwe vachitaura kuti land imwe chete ndeyaMatthew, marecords acho aripo. Pasina kana 6 months baba vashaya vakutaura kuti land ndeyedu tese. Yet ndine mapepa andakupai ipapa avakaenda kwaHeadman Murape vachidamburirwa peace nababa. Kana land yanga iri yevana vese
vamwe vana vaizogoverwa nemumwe mwana sei. Nyaya yakambopira munodai. Uchirikurudzimenderi nyaya yakapira munodai. Marecords. Nyaya yakapinda yakanga iri yaF Mkwesa atinetsana naMatthew. Okay. Ndi amai vana Oswald. Mukadzi waChristopher. Isusu takazogarana pasi nini nevakomana naOswald tikawirira. Ambuya pavakanyora wili iyo. Article 1 yaidhila neimba yekureference. Article 2 deals with matters ekutombosha. Akagoverwa between Christopher and Matthew Mukwesha. Munayo and the second papers amakabata aya. Mapepa ekwaHedwin Murape pavakadimburira baba pavakadimbura ana tete vari 2 tete ava natete vari kuPK. Werenga item 3. Ausarapira pane 3 items. Item 3 iri kuti the rest and residue of my estate to all my children mentioned in paragraph 1. It's equal shares. Item 3. Include vese vari item number 1. Paragraph number 1. Vana vacho vese vakataurwa pano anonzi Christopher Mukwesha, Matthew Mukwesha, Gladys Makoni, Lucas Kapapiro, Tamale Mukwesha, Stella Mackenzie, Roda Mukwesha. They are all included by item 3. Pane nyaya yamukutira nayo ino Antika yana gracious are. What background is baba va gracious na Christopher ndoda kuclarify ipapo baba va gracious na bamkuru Christopher matwins. Baba vangu ndo vanga vari gotwe kuvakomana ndivo vakasirwa na Amurape paamai. Zvakazvienderana neurama here. Zvakabva zvatochinjwa. That is why sekuru zvakabva zvatochinjwa kumarecords aHedwin. Lendiyo yakabva isirambotira neuyu. Asina kuchinjwa kwezvinhu nevanhu vazvisara vari vapenga. Then we try to respect. This is even before the will. In your records. Okay. It is before the will. Right, 1994. Okay. Right, you are saying it's before. Yes. My record is before. Hence, those affidavits. 2016, Rapeyanga ariko ndiye ariko kwa vamwe chete vavo. And then mambo, another issue is tisati tamboenda kure. Last month tete vakandiendesa ku magistrate's court on this same issue. Ikapiwa ruling. Alright, Chakana una is Diana can totally Chakana say. Most pamusoro ida pamusoro mama takanoona nzvimbo iyi vanhu vese vange varipo panzvimbo patakasvika patakaona madhunduro matatu. Pane dhunduro repamusoro, repakati nerekuzasi. Repamusoro tichibva nekutara kuno pane imba iripo bati pari kunzi pakatengeswa naMatthew Mukwesha, vanova baba vatafadzwa Mukwesha. Then dhunduro renumber 2 repakati racho randaona ndo rinenge rine dispute yakanyanya. Kokutanga kuBroad pakaiswa zvimatakshopu zvirumu zvitatu, zvinhu zvakaiswa natafadzwa. Then takaenda nepakati pedhunduro pane kebheni iripo. Tapedza kebheni iroro panobva paita hedge. Then kuseri kwehedge ndo kuna Stella neimwe sister yake.
kuseri kwedhunduru iroro. Then dhunduru repazasi rinova raChristopher nemudzimai wake anonzi Efi nevana vavo riri pazasi. Then tapedza ipapo takabva tazoenda kumba kunoona homestead yacho nemamiriro yake yakaita. Takasvika paine bedroom house iripo ipapo hatazoverenga kuti marumu mangani. Then takayera yadhi yekumba takaona iri 121 meters and 35 meters. Then pakazoita munhu anonzi Oxilia Murape aiti amai vana Stella vanga vatete vangu. Akazotaurawo achiti tafadzwa aifanira kugara pasi natete vake kuwirirana kugarisana zvakaita mune zvakanaka. Saka ndo maonero atakaita mambo kuti dhunduru repakati ndo ratiri kuona rine dispute hombe rinova raiswa zvimatakishopi zvinatafadzwa uye rine kebheni pakati pemunda. Then kumashure kwacho ndokuna Stella nemasista vake. Dhunduru rekutanga rinani? Rine munhu akatengeserwa naMatthew. Tonemba ipo. Matthew ndo baba vatafadzwa? Ndo baba vatafadzwa. Dhunduru repakati futi ndenani? Dhunduru repakati ndo nematakishopi? Ndo raiswa natafadzwa. Asi rine kebheni iri pakati. Kebheni ndeyani? Kebheni ndeyatafadzwa. Then papaita hedge. Pamashure kwacho pehedge wacho ndokuna Stella nasista vake. But Stella ari kuti mambo ipapo pane land yange yatengeswa one of my brothers ake baba vatafadzwa yavakazodzorera mari ivo vana vasikana avo vaidzorera munhu akatenga kuti vatore nzvimbo iri paseri pehedge. Right, uye dhunduru repazasi raChristopher panani? Pana Christopher, pane vana Christopher naamai vavo. Zvireva kuti Matthew anga nemadhunduru mairi? Ya, nekutanga racho neri pakati? Kwete, nekuti panonzi Matthew kutengesa kwakaita paimba iyo zvokunzi zvakatengeswa pasina kuwirirana nemhuri. Right, murekwa mukweshi toda kuagirira pana. Dhunduru rekutanga ranga rira Matthew here. Taurire raane munhu rangesira Matthew. ranga rirani? Pange pari vana plese. Okay, ndo akatengeswa nani? Matthew akatengesa dhunduru iroro haana kuudza munhu mari yacho akadya achitozwa. After ipapo ipapo ndiani mumwe kwamukweshi ari pana? Mumwe ndiani? Kuhama dzacho vana mai wenyu vakwamurapi vari pane vangazive zviri kuitika mumushambi wacho ari peri? Right, ivi ndivana sekuru wacho kani? Right, tine madhunduru matatu ari kutaurirwa pano. Pane dhunduru remunhu izvozvo rakavakwa imba iri kunzi imba hombe. Kozouya dhunduru rematakishop nekebhini yaiswa natafadzwa. Kozouya dhunduru repazapo pacho rakanzi nderakaChristopher Crispin. Right, dhunduru repamusoro ranga rirani risati ratengeswa? Munova here idea kuti ranga rirani uyezve ndiani akatengesa? Ndinoziva kuti ndakamushande kumuda zvese ndizovana vatete vako zvimwe zvese zvitokese zvikati tomuzoti kufamba zidabatisa mukuto azoita kuti kumuda sekukuvatoo. Saka dhunduru hausi kuziva nderani andipetichi hamusi kuziva? ndovatedza ndozimuda. Pane mwera ane chekutaura? Gracious. Kuti endi same ladies but in one it belongs to the same people. But the thing that is in India we are the media media Okay. Aiwa, toda kuona pane minda iyi madhunduru apo. Ndakubvunza yaro kuti dhunduru rakatengeswa iri imba hombe ndiani akatengesa? Iwe Gracious unoziva naMatthew.
and the equal they are saying because again just easy part of the portion of saka nzvimbo ototombo kuti nzvimbo yese yaMatthew iyoyo neaChris nematachoko nzvimbo yaifanira kuitwa sei semunhu maifanira kuita sei inhaka yasiwana naMatthew maifanira kuita sei semunhu yakagoverwa pakati pevakomana. okay So ndiani akagowa pakati pevakomana pachezhavo ana baba. Going against the will. They did it going against the will. Going in accordance with the will. Will rutaura mazita anasitena nevamwe vasikana vari papa uyu vakawana here chinhu ipapa Will uri kuti dombo shavo. Dombo shavo ikoko unodziwa zvaanotaura will muridzi wezvinhu ari kutaura kuti zvinhu zvangu zvinofana kugoiwa ikwani nevana vangu vari listed pamusoro vane mazita vari paitem number 1 paparagraph number 1 ndauya panzvimbo iyi piece of land yamuri kuti haina mabhiriro haina chii yamuri kuti imwe yakatengeswa naMatthew iwe pane makebhini ako pamwe pana Kristu handiti tiri kuti nzvimbo iyoyi yaifanira kuwani imi mukati makagowa nababa wenyu matiwana baba vakagowa handiti zvei zvataura ndikati vakagowa nzvimbo yaagainst the will yemuridzi wezvinhu because nzvimbo kana yakanga yanzi iyi nzvimbo inofanira kugoyiwa pane vana vanhekeki vamedia zveequal yakagoverwa according to article 2 yewill. right article 2 iri kuti my dombo shower house. Yes. Which interprets house. Which interprets. Pane house iri panzvimbo. All right. How can you explain that? Tine house iri yamedia musha. So item 2 is house in home. I see nyaya panyaya chikutaura. Because item 2 iri kutaura nezvehouse. Apa tutaura nezvemafields kana kuti minda yake yati the remainder or the residue of the estate to all my children mentioned in paragraph 1. From my understanding. Not to your understanding. Listen to what the will is saying and interpret it. Not from your understanding, it's straightforward. Even us who did not go to school, we can interpret this clearly. Well, from understanding Yangu. Yeah, Yangu, maybe it's wrong, cannot different. Correct me if I'm wrong. Okay. Residue cannot be bigger than the initial estate. Okay. Let's just clarify that. All right. Okay. All right. But we have nullified the fact you're going to talk about item number 2, paragraph. Yeah, housing. All right. Also, my issue is, if that is the case, why is it now being contested by Russia? From what you have said, from what you are saying, what could be the residue which she is referring to on this item number 3? Tell us what you think she was referring to as residue. I don't know. Oh, you don't know. Okay. Right. I think and I do use the interpretation, but I would have try what we have with a because in the guy who's over lawyers. I go to my lawyers, right? Say fine on the home state, but it goes in Lende Kumsha. It's called under the chief. I put me under the will legally. It's not allowed. Okay, let's dismiss that. All right, it's okay. We are going to dismiss his comment or his opinion. It's just we are going to stick to this. This is here. This social. This social muridzi wezvinhu. Ndochatoda respecta. Anditi kwete imimi mazosara makuda kuitira mabvongonyodzi nekuda kugwina zvamusingafani kuita sei kuwina. Anditi the will is written kuti tiri respected. Tiri zvaraita sei zvanotaura. Anditi this woman was learned enough to know the difference between the residue and the homestead. Andizve. That's why she had to distinguish
To make it clear to you, vachasara muchirarama, kuti muzive chinonzi homestead. And no one can tell me here, asikazive chinonzi homestead kuti chii. Nekuminda. Kunonzi homestead. Nekuti ndo kune musha, kune imba yakavakwa, a structure. And it. Saka, let's not run away from the fact which is here, so that we can benefit. That which you are not supposed to benefit. Ora zvakanaka tine mutombo watina upano panyaya iyoyi yenhaka yamedia. Pamusoro wemambo ndatanga ndabvunza kuti murume wamedia Kwestand ainzani. Ko mukoma musikana mumwe mupenyu anonzati anonzi Dokasana. Dare rasvika pakupa mutongo wekuti nekuda kwewiru ramedia Kwestand, vakomana vanoti Christopher naMatthew vakapiwa pamba pevabereki vavo media Kwestand namarufu Kwestand, uye vakazowana zvekare nzvimbo kuminda nekugadheni. Saka dhunduru rakaitwa matakshop nekebheni natafadzwa Kwestand ndeye vasikana vanoti Stella Kwestand, Mackenzie naDorcas Kwestand, kusanganisira neplese pavakaisa heji. Tafadzwa Kwestand bvisa kebheni nematakshop ako by 2 February 2025 kukaregera dare richabvisa at your expense.